ine pano nzonya yairi pano This is a coldness. kumastipela iti kumachuna laifi yeti msalama yesistu shumba ndokubata mai vambudzana kuti afidhewo vana vake kumba akazara achichema iye mbudzana shumba auraya mai vangu but shumba nevana kumba mbudzana achadawo kuyamwa kumba achayamwa kupi mbudzana mai vaura vana shumba vana vashumba havadye sora modawo aite se mbudzana achadawo kuyamwa vakomana atopaita se vofaile vana vashumba nenzara yesistu achafawo here iye mbudzana nenzara shumba nevana kumbawe akasavhima vanofawo nenzara kumbawe mbudzana achadawo mama kumba akasayamwa achafawo nenzara kumba uyo yeti msalama mawindi ari kuchemawo nepolisi mutauni but polisi iri pabasa polisi iri kusungawo mawindi mutauni but mawindi ari pabasa kanzuru iri kuchema nemavhenda mutauni but mavhenda ari pabasa mavhenda ari kuchemedzwa nekanzuru mutauni but kanzuru iri pabasa masoja nemagweja kwachiyadzwa vese vari pabasa gweja anobhadhara kuchera musoja anohora bata anochera ari pabasa ganasi munodawo aitise anodawo kamari gweja vakomana tinopaita se maesi ganasi ane vana kumbawe akasabata magweja basa rinopera at same time gweja ane vana kumbawe akasacherawo vana vanofa kunenzara tongoti pawina mumwe panoluza mumwe pabuda mumwe panopinzwa mumwe padiwa mumwe patorambwa mumwe yeti msaladama. Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to DJ Oli Unfiltered. Yes, hanzi zvichaitika musi wa 31 July. Zvakatoonekwa pagirazi kudhara, girazi rasekuru Tembo. Saka isusu tatiti vadedze vauye pano vatitsanangurire kuti chimbori chii chaicho chichaitika uyezve zvichafamba sei musi wa 31 July uyu. Right, sekuru Tembo makadini? Muzukuru wakadiko wamukawo sei kwauri muzukuru? Ndamuka flundo yeruda kumbondibata but ndikurwa nayo. Alright. Wanatira here muzukuru, wanatira here. Nichakutumira kamwe kapasuru kaunogarawo nako kekuti kana ukarohwa nezvechivanhu muzukuru zvaunonatira uisawo kwidibira negumbezi zvinobuda zvese zvinoyerera tsvina dzese dzikabuda mubhodhi mvura dzinenge dzawanda mumiri. Dzinoda kunatirwa muzukuru. Ndichakuisira kapasuru ugondiisira adhiresi. Ndichataurira vazukuru vakugadzirire kapasuru kaunogara nako kuchiri mwana akarwara. Tinayo mishonga yedu yechivanhu inonatirwa muzukuru. Nekuti mapiritsi echirungu aya akaramba vanhu vachingoashandisa anopedzisira asashande. Pamwe pacho panenge pakuda zvedu zviri musystem zvechibhoy. Saka aiwa unoita zvakanaka plus ndinovimba kwamuri ikoko chando mazuva ano kuri kutonhora kwese kwese. Kuri kutonhora chaizvo. Ndinoda muzukuru. Right, sekuru ndati ndikudedzei sezvamuri kuziva kuti musi wa 31 July vana veZimbabwe vari kuronga kuratidzira vachiita sei vachinyunyuta pamusoro peCAB 3 Constitutional Amendment Bill number 3 yakasainwa navaMunangagwa pakati peusiku, vanhu vakawanda vasingazvizive ende vari kuti hazvisi pamutemo zvavakaita izvi. Saka taakupinda mumugwagwa tiratidzire. Sezvamunoziva nzira dzese vanhu vasati vafamba
vamwe vanopira, vamwe vanonamata, vamwe vanoita zvakasiyana-siyana. Tati timboti mutibvunzirewo kana kuti kana makambosangana naro dare iri kuti zvichafamba sei musi wa 31 July panhau dzekuratidzira idzi. Okay. Aiwa, ndinotenda muzukuru nekundichingamidza panyaya iyi. Nyaya iyi muzukuru, ndichifananidza mugirazi redu rechivanhu, ndaingokumbirisa zvangu semunhu wedare, sevanhu vanoona. Ini munondiziva kuti pamashandiro angu handisapote any political party, asi ndinosapota chii, mhuri yeZimbabwe. Ndiri munhu matraditional healers, matraditional leaders, tinochengetedza vanhu vedu, tsika dzedu, chishona chedu. Hatimire nechero bato, asi kuti tinomira neruzhinji rwevanhu. Saka ndichita nyaya iyi pagirazi muzukuru inotaridza kuti vanhu vachada kuda kuzama kuratidzira, asi ndaikumbirisa kuti vanhu vasaende kunoratidzira nekuti uchangonorohwa kana kukuvadzwa. Pastage ina ED neZANU-PF iri dangerous nekuti vari kuziva kuti anything can happen. Saka ndichitarisa pagirazi ndaikurudzira mhuri yeZimbabwe kuti ingoita zvaunga uchingoita uri mumba mako. ZANU-PF inobviswa nezvinhu 2 pamatarisiro andakaita pagirazi. Zvinhu zvinobvisa ZANU-PF vazukuru ndiDonald Trump 1, and munhu wepiri anova kuti ndiye munhu number 1 ndiChiwenga, ndiye anokwanisa kutibvisira ZANU-PF sezvakangoitika paprocess yekubviswa kwaMugabe. Ndo chete hope 1 ine vanhu veZimbabwe sofa, kana kuti Donald Trump azongorwadziwo ega, pamwe azongodzwawo nevamwe vanhu kunzi kanyika ako kari kuabhuzwa vanhu, kari kupo maybe kuri kunzi Trump kumberi azooneswa nevamwe vanhu vari maadvisors kuti kanyika kaabhuzwa vanhu for too long, for 30 something 40 years, vanhu vakabatwa pahuro. Saka ndiye mumwe munhu, iyo imwewo second option, but option 1 yatiinayo semhuri yeZimbabwe zvichibuda pagirazi apa ndeChiwenga. Kupanduka kwaChiwenga ZANU-PF, nekuti vanhu vese havakatengwa, vanhu vese vekuami vese vamuri kuona ndokamota dzingwa nemota muri kudziona dzekupiwa vanhu, saka dzinorovesa vanhu mota idzi. Mota idzi dzinokwadzisa vanhu, saka vanhu ngavasaende. Unongonorohwa, unongodzurwa, munongoya mukarodiscipliniwa, vamwe vakakandwa muzvimatraki zvavo zvegrey vanhu vachinokandwa kuchikorobhe. Vanhu ava pavari vari dangerous. You must understand kuti panhu hapana kusenzeswa hore, zvinhu zvisingaite ndo zviri kufanira kunzi zviitike, ende ndo zvakasainwa zvacho. Zvinhu zvisingadiwe ndo zvavakabvumirana nazvo, saka pavari varitoriwo danger. Saka vanhu ngavasaite ngavasaende. Mamiriro akaita Zimbabwe haisiri nyika ichabviswa nedhemo, iri kuda rimwe zipanduke zihombe riri kudhuze navo richamirira vanhu. Rata zvandakatsanangura kuti Chiwenga ane zvaachaita, hapana pavachazoda kuti iye amirire 2030 kuti aite purezi kwaakafa. Vanhu vanorwara, anofanira kutopinda upurezidenti ipapa, uyo adya pake kanguva yakwana, yanguva yaChiwenga. Saka ndichitarisa pagirazi vazukuru, musaende, munonorohwa, munonokuvadziwa. Vanhu ava ritori dangerous, ndonguva yavari danger iyoyi, nekuti vada kuita zvinhu zvisingaite. Saka munhu angakwanisa kutibvisira vanhu ava, tichitarisa pagirazi redu rechiwo ndiChiwenga kana kuti Donald Trump, United States of America. Yazonzwawo tsitsi nekuudzwawo nevamwe vanhu, ndo nyika iri kukonzeresa kuti SADC isaite zvakanaka. Inyika 1 iri kukonzeresa vanhu zvinhu iZimbabwe. Zimbabwe ndo mukanganisi weSADC region, but vanhu havasi kuziva. Vanhu vari brainwashed, vanhu vari kumbunyikidzwa, vanhu vangoitwa zvakangobvira zvichiitwa kubva 1980. Saka vanhu musaende, unongonozvikwadzisa mahara, unozvikoresa mahara. Vanhu ava varitori dangerous panguva yatiri. Beware, be careful ZANU-PF. Nguva yatiri vakatovhura maziromo kuta makava vanokumedza-medza, nekuti ndokakupuhwa kwemota kadzanga muchisekerera. Handi maa muchienda kucomment section muchiti mazuva
mukuru wemazuva ndokamakuru wemazuva amaitaura akaamaikomenda muchiti zvinovengwa nemuroyi zvinovengwa nemuroyika. Saka muroyika avenga ndiyo cable 3 yacho yamunenge muchiomberera mumafacebook muchihwitinesa vatagwirei muchivaita vana mwari. Saka muroho wemusi wamare $100 US vanokurova nekuti anenge asina mari yeshuga. Topu $100 US ndai munorova vanhu unouya ukarohwa nokuti anenge mukadzi wakaita kashuka, mukadzi wakaita kachii. Vana vava vekuzimbabwe havachada mazimari mahombe, vanokuurayira kamari kasina nebasa. Saka mhuri yezimbabwe be careful, musaende. Sekuru Tembo vataura svikiro reguruve kuti musi wa31 handisi kuti ndiri mukusapota ZANU-PF, ndikusapota ndikuziva kuti muchanorohwa, muchanokuvadziwa nevana ava vari dangerous. Musaende. Pane dzimwe strategy dziri kurongeka dzatiri kuona mumagirazi kuti kwavari ikoko vega takakudzai kuti ZANU-PF haibvisika, asi pari kuda zimunhu rinouya zijaindi rinotyisa rine mukadzi ane mwoyo wakanaka. Ndokugadzirika kweZimbabwe. Vanhu ngavadhisimise nyaya yekuti ZANU-PF as a whole yese ichabviswa. Izvo hazviitike. Bhuku ra1990 naKamugabe haribvisike, haridzimike. Saka kuti ibviswe zvokunzi ZANU-PF yabviswa zviri fosu zvinenge zvavakutoda Donald Trump ndiye angakwanise kukuitirai chido chenyu muwipe with the whole regime. Zvinoitwa America izvo. Saka iyo other options Zimbabwe kanyika kadiki, Trump achatozozvitarisa afterwards. Ari kumbofokasa nekunana Middle East nedzimwe nyika. Asi nyaya yekuti kane problem kanyika ari kuzviziva zvake, but inyaya asati anyatsopuhwa in full details kuti ndo zviri kukonzera kuti kana ade kutiza South Africa, Zimbabwe iri kupfurira South Africa. Saka inyaya dzekuti Trump achazosangana naye kumberi. But pari zvino munhu watiri kutemba kuti munhu wese ngaanamate ndiChiwenga, nekuti ada kukanganisirwa paaifanira kuti apinde. Hapana paachabvuma iye kuti amirire 2030 ipo pari paposition pake ndochiwirira. Ndosaka akabvisa Mugabe akamudzosa kuti wedzoka 10 dzako in 10 dzangu. Fair deal. Chiwenga anga akatamba fair pakubvisa Mugabe achiitira kuti pamwe uyu achanzwisisa but uyu akatoya atori worse. Saka mabvisirwo akaitwa Mugabe naChiwenga ndo mabvisirwe achaitwa zvakare Mnangagwa naChiwenga. Chiwenga ndiyo mhondoro yenyika, asi inenge yakanyarara one day randika kuti muchangomuka muchiona TV rine fesi yemusoja nezibhalet, ami yedu kamafurashi yedu yemunoiziva, uchingoiona unobva watozoti chatokala. Muchaona mazifesi aya maZBC akutaura. Ndo zvichaitika zvekunzi Cable 3 zvekunzi 20 yakuta kuti hasi kuzoiti unokuwatika basa itachauri kuita kana uchitengesa kana uchidyara masidza ako maplantation ako ita. Usaende, don't involved, because uchanorohwa ukakuwadziwa mazuva anaya. Paari kapa ndo mari dzacho dziri kupuhwa vanhu. Saka kune vamwe vachatonorohwa vamwe vanhu maZimbabwe vapuhwa mari. Kune vanhu vanonotorwa mumaprovinsi asiri mupurisa anongopfekedzwa uniform opuhwa mari onzi mhanya rova vanhu vanorohwa ukatyorwa zvatinotoziva. Mukatoita wese mumwe anotopfurwa vanhu vakatofa nekuti mazuva anaya ari papiki yekuda kuzoti tinokwanisa kudonha. Pafunge kuti uri paladha muchiziva kuti ladha ratiri rikaita tinokwanisa kuridonha, tinokwanisa kudonhedzwa anytime. Saka munotomekawo sure kuti murambirire makabatirira paladha kuti musadonhe. Saka kubatirira kwacho mune matactics amunoshandisa ekuti murambe makabatirira. Saka tactics inoshandiswa muZimbabwe ndeye kurohwa kwevanhu kuti vanhu vaite silence. Saka unotonorohwa musi wa32 ukaenda. Zviri kubuda pagirazi musaende, kaitai zvamaingoita. Kubviswa kweZimbabwe hakubviswe nedemonstration kana nevanhu. Zvinotoda rimwe riri kwavari ikoko rinopa komandi kuti nhasi masoja ese out akubvisa vana. Zimbabwe, nyaya yeZimbabwe inyaya hombe, haisi kanyaya kadiki kuti kangabviswe nevanhu
vanotonomhanya uchimacha murodhi. Unongonomachawo zvirovesa mahara. Nyaya yeZimbabwe inyaya yehombe. Fungisisa kuti vanhu makamira kubva 1980 kusvika 1990 kuuya 2000 kuuya 2010 kamugabe karingoripo, mukapusha kuya 2015 kamugabe kakabatirira, ndokuti 2017 iti ndobva atopinda, tobva pusha futi kunosvika 2025 inosvika pa 2026 up to 2030. Saka mazuva anaya isetup iri dangerous yeutsinyi yakaomarara. Saka patarisisei pane vanhu ava tichipusha zvapa vari papiki, nokuti vakadona vazi vanhu vese anatagurei vese vangoita mabirthday ma20 million, vanhu vese vanenge vakutotiza, mumwe abatwa chikandwa muchikurubhi. Saka pafungidzise kuti vese vana wikinori richamhanya nedumbu, uchibatwa uchikandwa pachikurubhi chiwenga itaura kuti hatisi kumboita zvekutamba, munhu akaba, munhu akapara mhosva anofanira kuenda mujere. Saka vari kuzviziva kuti vane mhosva hombese. Saka pachatorohwa vanhu zvakasimbarara kuti vanhu vateerere, vanhu muchatonyikidzwa, uchatobvuma, uchatoti pamberi naID by force, uchatoti mukuru wemazuva by force, uchimbunyikidzwa kusvikira paita mupandiko wedu general Chiwenga nemudzimai, ndo vanhu zvakatara vari kubuda pagirazi kuti ndo vachatungamirira. Saka imi chiregedzai kunozvikuvadzisa zvandiri kukutaurirai kuti Chiwenga ndiye achaita kopi yakangoitwa iya yamunoziva. Kana akundikana ndo patinotaura kuti America inenge yasecond option, but first option iri kubuda pagirazi ndiChiwenga. Saka nyange mukanodemonstrata munozvirovesa mahara. Izvi chii chichanobuda musi wa31 nyange mukanodemonstrata? Hapana chinobuda. Pari kutoda munhu akasimba anokwanisa kubvisa ED. Handima panzwisisa. Saka vazukuru ndisekuru Tembo ndakutsanangurirai muzvizere kuti musi wa31 July 2026 kuri kutaurwa zvechokwadi, maunga ari kutenderera, vamwe vakatosungwa nezvazvo kare. Handi makatoona mumwe mukomana uyo akadzi akatochena, mumwe akasimba vanenge kubulawayo, aritochi mukati nenyaya dzipi dzamuri kutaura idzi. Saka hatisi kuchikidzira vanhu. Yes, maenda manodisdemonstrate, then what? Chinhu chikuru ndechekuti mazuva anaya abve. Saka anozwa sei panotoda rimwe giant kwavari ikoko, zvopandukirana giant iri roti ndakuitawo zvezvombo, iri roti ndakuita zvezvombo, then crowd mochizopindira. Crowd hamusifanira kutanga kupindira, pari kufanira kupati mamonya atange kurwisana, then ruzhinji mozopindira muchisaidira one monya. Haikone kuti imotanga mamonya asiri kurwisana, imi muchakuwadzirwa mahara, then mamonya koramba kwakadaro kwakanyarara. Saka ngatitange tati uku tange chabvondoka, kundafunga kuzviuraya. Ndaitodawo nyika ino yeZimbabwe, ndiri papurazi pangu ndakarima utunhu twangu, but still nemadhirauti ari kuzouya, ndazombonozama zvino kunotengesa, mari yacho haisi kutenga, zvinhu zvacho zvakangooma, sekuru ndafunga kuzvipfuudza. Ndoti aiwa muzukuru, haikona kudaro, upenyu zvichapfuura. Ndine vanhu vakawanda vanoda kukumita masuicide musikuru munyika yedu yeZimbabwe nekuda kwokutambudzika, vanondifonera inini vakuti sekuru ini handichaziva zvikandipe, kana mune ndibayei netsono ndife. Wakambofonerwa nemunhu aitaura kuti ndiurayei netsono ndife nekuda kwokuti ndatambura munyika. Zvinhu zvinouya kwatiri. Saka ndo zvinozoita kuti inini ndishuwire zvinhu zvakanaka kumaZimbabweans. Ndo paipa ndaitaura kuti matambudziko ese anosangana nevakadzi veZimbabwe kuuya abroad, zvise zvandaizotaura zvemanigeria kuti vakadzi vari kuzobirwa, inyaya yekuti inyika yedu yakakanganisika. Dai nyika muZimbabwe dai mukadzi iye ari muZimbabwe, ari dhokta muZimbabwe, ari paparerenyatwa achigara kunana Belvedere kuye kumayadhi, aine murume wake muZimbabwe achigara zvakanaka, asingamuabuse, asingamubiri, asingamuitire sei. Kumashipi ndinonzwa nyaya dzakasiyana siyana dzinoitika ikoko. Kunotoona mamwe maZimbabwe akatorudza upenyu ikoko kumashipi. Dai Zimbabwe yakanaka, dai vanhu vasiri kumashipi. KuSaudi Arabia kunotodzurwa vanhu, kunotoabhuzwa vakadzi, kunotorohwa varume, kunoitwa zvinhu zvakasiyana siyana nemaMuslim, vanhu vachimbunyikidzwa. Tinazo information setinenge tine, vanhu vanozofona, sekuru ndiri kuOman,
ndiri kurohwa, ndiri kuitwa zvakati ndakawana naagent sezviringoitika kuRussia. Tine vanhu vanotofoona kuti sekuru takapinda pama1 ndakaona basa ndiri kuRussia izvi ndakakuwara gumbo rese rakarohwa nechimbamba here ndaane gumbo 1. Vanhu vatinenge tichitaura navo vachiedza kuda kuti sekuru ndichindisirai guidance kuti ndisafe ndisapfurwa apa ndisapfurwa zvokufa ndakapfurwa ndiri kutya sekuru ndisirei guidance ndikwanise process iri kuitwa neUkraine. Ndakatotorwa ndaside reUkraine ndiri pamubhedha nditori mujeri rechipatara cheUkraine unombwa watotorwa semusungwa asi uchirapwa achitoti ndikuva zvikafu zvese vari kundipa asi tiri kutya nokuti patiri pacho pari kunzi pari targeted pada kutobhombwawo neRussia uri kusaidhi renhingi. Saka matambudziko anosangana nevana vekuZimbabwe anozouya kwatiri ndozonseng'anga ndozongoombererawo zvinhu zvangu kuti ningi John chakati anoera shava anoera mhofu anoera mbizi muchengetedzei pari kuUkraine wakazopfurwa wakawanawo basa akafungidzira kuti awana basa chairo yambisirwa waiti unokandwa kuforefront yehondo. Saka zvese izvozvo dai nyika iri stable nyika iri right consequences ese iwawo. Saka ini chinoita kuti nyaya iyi ndizoitaura ndisazoitye kana kuivhunduka ndezvokuti maproblems evaZimbabweans ari kunyanya kuuya kun'anga than kuenda kuvakuru nokuti kuvakuru kwacho hakuna help iri kubvako. Saka vanhu vari kuzongoprefer kuti nyangwe ndaive munhu kuchechi ndinge ndambonobatsirwa kun'anga pamwe zvinhu zvangu zvingavhurike taneta vanhu nenhamo. Saka ndo maproblems asangana nemaZimbabweans anozouya kun'anga imi vanhu musingazivi tinenge titori nechokwadi chose nepakaitikira chinhu kana panopondwa munhu kana panonzi munhu akuwadza munhu anotofona sekuru ndaita chakaipa chakati ndibatsire totoziva kuti uyu akanga takutomusungisa takutoita zvakati. Zvinhu zvese zvinouya kwatiri tiri more than detectives. N'anga yakakura kudarika detective by far by 100 times far. Detective wekuharara anenge special CID haana chaanoziva than a traditional hero than n'anga nokuti chose chakavanzika afira comfortable kuchitaurira n'anga kuti abve kana dziri mhepo kana chiri chii chiitwe. Saka nyangwe kwavari vanotofona kuti ivo kuno vachida help ivo vacho vekuvakuru vekumayadhi vanotofona totoziva kuti ndinhingi totoziva kuti uyu akaita chakati. Kuna akatoba mari mazuva apera mari yakareba weZANU-PF akatofona iti sekuru ndigadzirirei ndakapuhwa tenda yekwamutare yemaevents ezveCouch akapuhwa about 60 million rand in US akadya mari yose aiti saka kandivharirei nyaya yekuti isabude. Saka Zimbabwe inoondongwa vazokuondongwa kweZimbabwe atoti tiri kungofungidzira kana kuti kuvenga ZANU vanozofona ma1 ndiri kuziva kuti rimwe ripamutare zvina 2 months randifonera itoti rakapuhwa 60 million inenge US yakatino machakaire zvezvearts and culture yekuti ibatsire mayouth ekwamutare. Mari iyo yakadyiwa nemunhu wane akatondifonera ikati sekuru ndigadzirire kuti nyaya isabude kuofisi kuti ndindakadya mari yanga ichifanira kuenda kuzvikoro zvemuchipinge kumavillages. Saka kuparadzwa imi musingazivi munhu weZANU azoona kuti aba mari ari kutya kuti mari yaaba iyi isazozikanwa kuti ndiye akaba nekuti imari yanga ifanira kuenda kumalocal government primary schools mani Chipinge what iko kunzvimbo dzekwamutare. Saka inyaya dzinoziva kuti corruption yacho hatisi kuziva kuti vanhu vanozouya kwatira kana vatoba ikoko vachida kuti tivaisire guidance yeumbavha hwavo. Saka tiri kuziva matongerwo ari kuitwa Zimbabwe nemafambisirwe ayo in and out. Like takuudze kuti n'anga dzose dzakatakura information dzakadarika madetectives emuZimbabwe nenyika dzose nekuti chokwadi chinouya kwatiri direct kuno kwakuvanzwe. Kana munhu wabaya munhu nebanga tinotogumuzira wabaya papi kuitira kuti kana takuisa mushonga wedu tione chaipo pawabaya ndabaya panhengo yemukadzi ndabaya pazamu zvese izvo indomichindase tinonzwa in full details kuno hakuvanzwe. Saka vakadzi voda kudyirwa mari kuZimbabwe
handisi kunyepa, vanotouya sekuru ndakadyirwa kuti mari yakani, ndakatanga ndamupa 100,000 ndikazomupa 200,000 akazotanga kuti ma50 kusvikira ndasisakwanise ndakutora zvikwereti. Vanotiudza kuti ndadyirwa mari yese nemunigeria. Saka inyaya dzatiri tichiita tichiziva. Saka ndoida kuti ndikutsanangurirei vazukuru kuti musangoti sekuru vari kungoita zvembanjwi kana zvefodya. Zvinhu zvatiri kuziva vazukuru, tinofamba nemagirazi aya, tinoshandira vanhu, tunoitira vanhu chakanaka. Saka musi wa31 musaende, don't involve yourself, unonozvikuvadzisa. Vanhu vatoripowo papik, vatoriwo padanger kusaidi kwavo, kuti anyone ada vakatorongana kuti achada kutoza tinoponda-ponda, vakatozi mweya racho rakatovagara. Saka ikona kuenda kune zimweya iroro unonokuvadziwa. Garaumba wofokasa, takamirira chiwenga. Pari zvino muri yese yeZimbabwe munhu wakamirira kuti uone shanduko ndichiwenga. Pasina izvozvo, sekutaura kwandaita, imboendererai mberi zvataingoita. Kana waomerwa neupenyu, uya sekuru ndivhurireiwo, tichikuombereraiwo, tichikuvhuriraiwo nzira dzenyu. Vanoenda kumashipi, vanoenda iko kunana Dubai, vanoenda UK, Saudi Arabia, tichikuvhurirai, tichikuombererai kuti kwamunoenda ikoko musana abuswe, musanobatwewo semhuka unhapwa. Vanhu vakuoneiwo sevanhu, nzira dzenyu dziendeko, maibata mari yacho isangobhururuke, udzokewo, uvakewo, uchere chibhorani, uone tumombe twako, uone tumbudzi twako, zvinozokubatsira mangwana musi waunorwara. Munhu haisi simbi, munhu anozofa rimwe zuva. Saka gara ukagadzirira tunhu twako, uchachembera, uchaita sei. Kana vadzimu vedu naMwari vachiti Zimbabwe yedu ichanaka, chiwenga achapinda, ngaapinde. Ende tiri kuomberera kwese kwatiri, tichakuvhurirai mose, kunyanya vari muSouth Africa vari in danger. Tine vanhu vakasungwa vakawanda izvozvi vakachengetwa mumajeri muno muSouth Africa. Tiri kuvaomberera vesevo kuti vakwanise kubudiswa vaende kumamisha avo, vanosangana nehama dzavo, nevamwe vachasungwa, nevamwe vacharamba vari muSouth Africa. Tiri kuvaomberera nemi mose vazukuru. Rimwe zuva muchava nerugare rusingaperi. Ndini wenyu sekuru Tembo, svikiro guru reguve, mutongi gava maenzanise. Phone nhamba dzangu dzinoti idzo dzamazivise +27 76 23 5538. Ndinovimba kuti dzisa paplatform vanhu vese muchange muchidziona. Uyezve ndinotenda muzukuru DJ Hall nekunge uchindichingamudza muchikamu chino, nekuti vanhu vazive, mhuri yeZimbabwe izive. Ndinokutenda chose muzukuru, uri kubata basa guru kuti vanhu vakawanda vaonewo kubatsirikana negwara. Ndinotenda muzukuru chose, ndinotenda. Aiwa, ndinotenda sekuru, muwe nezuva rakanaka. Ndinotenda zvakanaka muzukuru, nemhuri yose yeZimbabwe ndinotenda zvakanaka, musare mushi. Kanzuru iri kuchema nemavhenda mutauni, bati mavhenda ari pabasa. Mavhenda ari kuchemedzwa nekanzuru mutauni, bati kanzuru iri pabasa. Masoja nemagweja wachiyadzwa, vese vari pabasa. Gweja anobhadhara kuchera, musoja anohora bata anochera. Ari pabasa ganasi, munodawo ITC, anodawo kamari gweja, vakomana tinopaita semaesi. Ganasi ane vanakumbawe, akasabata magweja basa rinopera. At the same time gweja ane vanakumbawe, akasachirawo vana vanofawo nenzara. Ndongoti pawina mumwe, hanzi saka poitwa sei. mavhenda ari kuchemedzwa nekanzuru mutauni, bati kanzuru iri pabasa. Masoja nemagweja wachiyadzwa, vese vari pabasa. Gweja anobhadhara kuchera, musoja anohora bata anochera. Ari pabasa ganasi, munodawo ITC, anodawo kamari gweja, vakomana tinopaita semaesi. Ganasi ane vanakumbawe, akasabata magweja basa rinopera. At the same time gweja ane vanakumbawe, akasachirawo vana vanofawo nenzara. Ndongoti pawina mumwe, panoluza mumwe, pabuda mumwe, panopinzwa mumwe.